paka achangamire taenda useri kwechiro kuna chiremba sekudendera nemhuri yepamahosha achangamire naenda kuseri kwechiro chiremba dendera nemhuri yepamahosha. Chekutanga chiremba wati izvo ndaona hondo musha. Simba abvunzwa kuti baba wako wari, akati wakashaya. Chiremba ati ndaona mhiko pamapfuwa dzekuti mufu asamuka. Mhiko idzi makadziisa kupi? Mushure mekunge pabvunzwa kunzi mhiko, ndaona mhiko pamapfuwa, vanova baba adai mauya apa iyo baba Simba paabvunzwa kunzi baba wako wari, akati baba wakashaya, akasara sababa ya. Saka ndokwazoti baba waripo kwakuzotaura. Saka ndipo pawazonzi vazotsanangura chiremba chiendera mberi achiti ndaona mhiko dzakaiswa. Mhiko idzi dzakaisirwa kuti mufi kufa kwakaita asamuka. Saka baba ava ndokwavapindura vachiti izvo wanzi izvo mhiko idzi pamakadziona makadziita. Wakati izvo mhiko takatora takapisa. Saka kana zvamakapisa mhiko makagadzirei? Ndopanzi pazobvunzwa naEsther watete ava, wabvunza kuti zvakaitwa nani? Chiremba akati handingakunongedzerei, asi zvakaitwa nemhuri yenyu ndio yakaita izvozvo. Asi ndinoda kuti kana ndasvika mumusha menyu ndaburitsa zvinhu izvi, mumwe neumwe wenyu achiona nemaziso masikati machena, ipapo ndipo pamuchaona munhu akaita zvinhu. Saka ndinofunga wazoenderera mberi sabhuku wabvunza wana woita sei? Chiremba izvo panoda kusvikiwa zvionekwe, paonekwa akazviita. Baba wavo wabvunza kuti muripo wenyu chiremba? Chiremba ati izvo ndinoda mombe 2 nembudzi 3 dzerusumudzo kuti ndiite basa. Ndoba yamirira chakati ndinopane pandafirira here. Guarda ragazzi, io ho avuto per uscire di nuovo, magari per favore. Chiremba akatsanangura ipapo pane wakashereketa kana achimuka arwise mhuri yake, asaende kune wakaita zvinhu.
Moti mabosha ndio ni dildo. Aliza kwa kujenga na kujenga. Right. Sasa kalau dia mungkin aku ini sih ayo, jika dari mutu pamata udah nambah panota, jadi tapi maaf itu implement. Baru dia muswakat. Memang usaha toa tidak. Utara daerah musuh. Dari dulu aku mau kau udah misal dan mau udah yang tahu dah. Musbat anak itu super. Notikan aja. Dosa mawirana. Antri mana? Asli ni sisi. Saya kan bilang kalau kita terlibat agak yang ini itu, ini umumnya pun. Macam ini. Those are the 3 months. The good is we know more about the all of the countries. Well, voice of Mafuda or boys are not good enough. All right. Apa itu phone ini sih? Ah. 150.